Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pane video iri kutenderera mumwe mufesi akaenda achinorekodha Masoja E anogada chiimba yaiti Mnangagwa. Saka anga achidedzera kuti iwo ari kuhoreswa mari yakadhakwa, ati anohora 170, anga achitokumbira kuti atengerwe doro. See full video. I'm sure guys mazvionerawo mega mufesi wachiona akaita achinonzi chivindi atodedzera kuti ndingonotora chete nyange vasingadi, asi vanhu vachichema vachidedzera kuti saka Masoja kana achihoreswa mari dzakadhakwa kudai sei achirova vanhu zvakadai. Vanongofanirwa ngosiya zvese izvi voita iyaya vakamboita kuya yavakaita vachibisa mugabe, vadedzera kuti mari dzacho dzakadhakwa, saka vachitokumbira doro kuti vatengerwa doro zvavo. Asi vanhu vazotaura kuti chakachaya, Masoja anogona kungodzingwa basa anga achida doro ari pabasa apa ajambisa taura nezvenyaya yemari dzavo.